Right, ndadzoka muri yeZimbabwe. Ukaona pese patinouya chibvozota zvina kumira zvakanaka, ende ukaona pese panotanga kutaurwa nyaya dzakaita sedzidzi chibvoziva kuti kupati kwavo ikoko zvechokwadi vanenge vasingachamude. So vasingachamude kudaro vanenge vakutsvaga help kumaZimbabweans, like zvakaitika pa2017 pamazuva aMugabe, kuti vakatanga kutaura zvakawanda kumamedia nemanewspaper vachitsvaga help. Makazoona pakazongoitwa kuba kuti abve. So muri yeZimbabwe zvatasangana kudai, so nhasi hatisi kuda kuti Zanupf kuti iboyikane, because nhasi pfungwa dzavo dzinenge dziri kufunga straight. But kana uchida iwo kuti Mnangagwa abve, tanga nekulike this video right now kuti abve izvezvi, right? Izvezvi. So I said ruwe zanu ruwechi like this video nhasi, because nhasi vanhu muri kufunga zviri straight. So zvinhu zvangondivhundutsa kuti amuchade amuchamude right. Nyaya iri panapa yakamira yakadai, so iri kunzi Zanupf replaces Mnangagwa. Yes, ndo mashoko aripo ari kutenderera, semaonero amangozviita, ndo mashoko matauriro ari kuitwa. So pari kunzi the ruling party has reportedly started preparing the internal elections of a candidate who would be a successor to President Emmerson Mnangagwa, putting doubts on the automatic shift of power towards Vice President Constantino Chiwenga. Sources within the party confirmed that Mnangagwa will conclude his leadership in 2028 as Chiwenga allies successfully blocked the ED 2030 slogan that symbolized support for an extended Mnangagwa rule. Donya irimo mudariro iko zvino, something is about to happen. Unoza kuti kwaona zvinhu zvakutobuda mabudire waya ubva utongoziva kuti I think vanenge ready. But let's wait and see, because these people zvavanoita futi vanotamba futi nepropaganda zvakawandisa. Vanogona kudze kuti aiwa tada kutomubvisa, vachida kuti mumbovarairwa, panozongosvika nguva yacho yomungonzi kepele skip, vakutopinda votojambira voramba vachienda. Saka politics dziri pa2. But pane nyaya panapa yandiri kuona, these guys it seems like vakushaya vanhu vekusunga manje. I don't know kuti kana kuti vanhu mapolitical prisoners vakasunga vapadhuze kuda kuvabuditsa here kana kuti chii, because pane nyaya yandiri kuona panapa iri kunzi initially these accusations were coming from we're not coming from any participants in Mozambican election, but some media outfit in Masvingo, which has been wantonly breaking the law with brazen frequency for this outfit, the writing on the wall. Nyaya yakabuda iyaya pachinzi Zanupf yakanobiridzira election kuMozambique. Saka nyaya yakabuda ine certain rimwe bepa rakabudisa nyaya iyoyo. Saka ndora akunziro aya raichikora mutemo, that's Nicky Mangwana akuchibudisa kuti rakuchikora mutemo, but article yese iri pa Herald vachitaura kuti no, these people vakuchikora mutemo chichi vachida kunosvibisa zita raMnangagwa chichi. Ukatoona these guys vakutotanga kutoti kuchikora mutemo chibva utoziva kuti manheru chaiwo kana uchirara paunosimborara mazuva ese ukamuka futi uripo 2 days ameno zvinenge zvatoitika. Vanenge vakutokuda kutokuda kuti munhu iye ngatimutore ngatimusunge, ndo nyaya dziri kutoitika ipapapa. Saka vakublema this guy. But inini zvangu maonera ndakaita mavideos aibuda, vanga vari vanhu vaitorwa mavideos chati ndakatonovhotera chakati Mozambique vakabata zvitupa zvavo chiti ndakatonovhota. Ndo zvakaitika pamazuva acho. I don't know kana vanhu mune maonera makaita tumavideo twacho twaibudiswa tichitenderedzwa paThe Mirror yechinchi. I don't even know. And word in the street kubuda ofana pa certain guy murungu ari kuti I never wrote about Chamisa for a long time, waiting to see those that always claim you have better plans and visions than of weak Chamisa, a dictator, pastor, etc. Right. Nasi vanzi vakumuka vari kungodedzera zvavo kuti aiwa Chamisa ngaagadzire unity futi. Pane nyaya yakaswera ichitenderera, Chamisa ngaite unity, tibatane imwe party, tidzoke zvine power, tiite opposition ine power. Ndo word in the street right now. I don't know guys, munoiona sei nyaya iyoyo. Vakambota akadhakwa ana plan, nasi vakumuda kuti agadzire unity navo. What do you think? Tell me, munondiudza mu comment section kuti munenge muchiona sei nyaya yacho. Iye Chamisa wacho wakabudawo zvake ane maformer presidents eku Botswana ikoko vakamira zvavo vachiti democracy smells nice with Botswana former president Mokale and Ian Khama, the 3rd and 4th of the Republic of Botswana. God bless. George Charamba ndokutobuda achiataka Nelson Chamisa passport achiti not even the photo smiles smelling, maybe
attack pasport papa haadi kunzwa chinonzi democracy vanhu veringirikini veZaNupf havadi kuinzwa nyaya iyoyo vanonzwa panotaura zvikunzi democracy vanobva vatanga kuda kunotanga kunoopposa ipapo because vanenge vachiti isusu kunongo yatiri ndoitori democracy vanenge vachitaura futi kuti isusu democracy takatoirwira saka hatingazodzwe nevanhu vaitirambidza democracy yacho vatakatodzinga kunoko ndo mashoko avanenge vachitaura but ndiri kuona mukomana wechidiki Cooksman aimboita zvemagitara achimba ngapinde achiimbira chamisa madhezi aya vasomudzana naupo ching'ono nhasi maiwi pakaoma abuda achiti I remember this other day on Macbeth's space did hope promised not to talk about Nelson Chamisa ever again but ndiri kuona navo vatanga futi inini ndakazvimiririra I'm sick and tired of people who blame Nelson Chamisa for things that they themselves can't do. We are a country over 5 million men. Tashayawo here one mumwe murume anokwanisa kuve alternative opposition zvekuti tingaramba tichiti takarasima nemunhu one. Nelson Chamisa doesn't hide his way of doing things. If doesn't resonate with what we are, surely we can find someone to fill that gap. I was willing to support the government in exile thing but hapana kana chakazobuda. Let's stop being cowards, let's stop the blame game. Gentlemen, mina if I see someone who is better than Chamisa I will start supporting him. Today ndo mashoko ataurwa ipapo opo chimwe ndobva abuda nehasha zvikanzi please don't tag me in pointless tweets. I thought you were genuinely fighting for democracy. I didn't realize that to you democracy only means supporting, defending and bootlicking one person. That is not the democracy. I'm fighting for our struggles, our different with people like you. The opposition will keep getting high on its own supply and getting rigged because you are not open to debate. Learn to debate issues, not people. Ndo mshoko rabva rapindurwa nahopo ching'ono achipindura kuna Cooksman. But panapa muri yeZimbabwe tiri panyaya iyoyo yetikumboda iri kutenderera iri kunetsa yekwana Nick Mangwana yekutaura kuti newspaper iro rakatyora mutemo ndikuti raida kusvibisa zita raMnangagwa chichi because zvinhu izvozvo zvokunzi vaMnangagwa neSADC yeZimbabwe what yakanobiridzira yakanovhotesa vanhu kuMozambique hazvina kutaurwa nevanhu veopposition yekuMozambique, zvakataurwa necertain newspaper remuZimbabwe. Nyaya iyoyo vanhu vemuZimbabwe vari kupopota nayo zvisingaite tadzokera pairi. Ndikuona umwe ari kuti with all due respect, Mozambican opposition parties have complained about ZANUPF's interference in their country's internal affairs. Mumwe ari kuti since when did you become a writer at Herald at writing? Nikki, what sort of an article is this? Who is the editor at this newspaper's outfit? Mumwe ari kuti it's on tape, Nikki. Even the president congratulated the ruling party's win prematurely. Now the SADC chair is folding his statement like the 2030 anenga achipo because there is violence in Moza. Aibo haikona kudaro wakomana right mwanzayo wamakuda kutsvaga vekusunga ka right tangai kusunga vanhu vemakapa ma ideas vacho ivavo vaitaura vega before and after voting. Ndo mashoko ari kutaurwa pano kuti kana mada kusunga tangai manosunga ivo vaitorwa vacho pamavideo because journalist anokuita basa rake kanongosvika otobatidza kamera kuti muri kuti tikuti zvakati otaura otora apedza kutora ochidirector nyaya yake kuti vanhu ava vari kuti zvakati that's all. Ndo zvega zvine zvichingoitwa najournalist pepe kwete kuti iye ndiye anenge akauya nenyaya yakaigadzira ava majournalist atinangouya kufunga. Hakuna journalist anofunga. Kajournalist anofunga journalist ane makuhwa anoda kunzwa nyaya dzevanhu odzibudisa. That's journalism. Hapana zvimwe zvimboripo zvisvino zvinenge zviripo but I don't know these guys vakutaura kuti iye ndiye akataura nyaya yacho munhu vanenge vauda kutomutsoma omanaka. Yeah, right. Mukoma, are you denying the video that you have been circulating of women openly coming out that got their ideas from Mozambique from for the purpose of voting there, or are you saying these are Mozambican in Zimbabwe who got ideas to vote in their country? What's the story? Some of us we do have enough evidence to show you what your masters did in Moza, but we decided to keep it because we know futi kuti showing you such evidence is a crime in Zim. But kubudisa evidence is a crime. Nonyeba mtema waso kumba kwemunhu
kana une evidence yezvinhu zvakaitika hacho aiwa isisiri nguva yekuchikidzirana zvakadarika zvekudhara zvekutsvaka magwara zvekuti munhu ati ada kubudisa evidence handisana ndakambona mutemo unoti ndakubudisa evidence iyi because unotozonzi iwewe kuti uprove zvokutaura kana zvizvi zvechokwadi tiratidze evidence kwete kuti unobva wanze kwabudisa evidence yatomhosva kubudisa evidence kuita mhosva nyika ikupiyo nyaya dzakadai so dzinenge dzisiri unless kana ivo vanotone yavo ivada kutokupawo that way zvinokwana kushanda kwete kuti iwo woti ndoda kutokuratidza evidence onzi yamhosva guys zvakazombodaro riniko kutanga rini now mwari kuti Nikki you are really not serious. You would allow opposition parties to bring their national sisters parties without accusing them if interference. Who forget the years Zanupf pegged Gwende, Manatse and other COSATU leaders in a combi to dump them in Bedbridge. Yo ndichanzwirira the media merely interviewed those who were registered to vote in Moscow election. For that nation, they did nothing out of their job description. Ndozondataura journalist afunge mana journalist afunga nyaya journalist ngoti atonzwa kuti pane guwa potobatidza ndo nyaya iripo 24/7 potobatidza zvinzi mukudei hanzi chi isusu takazoti mati mune maid totiratidze maid yacho potobudisa zvichibudisa pa camera that's it nyaya tobuda yakadaro but zvakazokubohwa ishete kuti wabudidzire zvinhu zvakadaro maybe kwete kuti mutoti pane nyaya but I don't know munombotestana ikoko because pamwe munenge mune zvimwe zvamuri kuda kuningina inga there were videos showing actually ndo nyaya iripo guys exactly vanhu vari kutozvitaura kuti pane mavideos one you are not aware that people from Masvingo and Manicaland were abused to Mozambique to register and given them idea. You are not aware they were given free transport to go to vote. Umukuzona umwe wakutotaura kuti hanzi hausikuzviziva here kuti vanhu vaipuwa free transport kuti vaende kunovhota zvirimo mucomment section yake Nikki mangwana iyi aikanozondibvunzawo futi katowazviona upi hainigwandi kutotaura ndichitokuudza pandaritora ipapa your attempts to silence the truth through threats is intimidation are nothing but desperate clinging to outdated tactics of repression. In this era, silencing one media outlet does nothing. Technology has empowered every individual with a voice. Kunyaradza iwe munochatoti nyaradzwa asi tombori loud zvekudaroka vanhu vatori loud variko but munyaya yekuti munhu angotoriwo nyaya yake bvangoibudisa akadaro it's just that panenge rangogarage kuti mimi makatifumura because nyaya yacho inenge yakupisa kunzi cheyaka sadak cheyaka makazoita sei apa ndo nyaya chete homberi kunetsa panapa but I don't know kuti muri kuionawo senyaya iyo hama dzadiwa nekuti zvizhinji zviri kutaurika panapa inini ndada kutombotarisa ka comment section ndaona yakakurisa ndikati vanhu vangatozosvika pakurara kana vapedzera mafungo ndiri kuzvitaura mukaenda pa comment section yake Nikki mangwana wacho munoona achishautwa nevanhu havasi kumbozvifarira zvinhu zvekuda kuchikidzirana izvi ndo nyaya iripo yekuitika anyway pamwe ndasakura ndazunza I don't know nyaya idzi muri kudzionawo semhuri yeZimbabwe. Tell me what you think in the comment section. Tosangana imomo muchindiudzawo tichipindurana ininiwo maonero angu nemaonero enyumo.